Muri Zimbabwe ndinovimba ndiri kukuwanai makasimba chose. Ndatiti taure pamusoro penhau yaambuya Madzimai vekupinda mumvura ndokubva vazoshayikwa hongu tauya neupdate. Asi chatingade kukuzivisai ndechekuti takaedza kusvika kuchechi kwavainzi ndoko vanopinda varidzi vechechi vakaramba vakati kwete isusu hatimuzive. Ndo patakadzokera pamvura pana mbuya vatakatanga kutaura navo ndokutiudza zvakare kuti vainamata vese nevechechi irapa. Ndokubva ivo vanambuya ava vati aiwaka kana vachiramba vari kukanganisa handei tese, nekuti vakabvuma pamberi pemapurisa uyezve vakatoratidzwa tende kuti iri ndo tende raigara ambuya ava. Ndo makatorwawo zvakare zvitupa pakauya murume wacho achiuya kuzoona kuti mukadzi wake afa sei. Naizvozvo rekedzai tikupei update yaitika, asi chandoda kukuzivisai ndechekuti pakaitika drama chairo. Madzibaba namadzimai vakutadza kutaurana zvakanaka neavo vakaona munhu achinyura. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media, taking you to another level. Indonzi Thomas Mchingami. Ndiri muridzi wefamu rino iri. Nezuro vakauya kumapasti 10 dzemakuseni. Mapurisa nayo mapostori ekwainoki. Ndobva vasvika panapa ndokubva nesobhako ndobva vaya nesobhako yacho pano. Vakomana vesobhako vakasvika panapa vakati tipinde mvura yakasviba. Ndobva ndati hamazi ndokwanisa kubatsiraiwo nemakanu kuti mupinde mvura kuti tiwakwanisa kubudisa munhu. Vakambotanga vachikikiriza. Ndokubva vazobvuma kumapasti 2. Ndo pakazotangwa basa rekuti munhu tinge tichimubudisa mvura. Saka iye munhu akazowanika kumapasti 4 dzezuva rovira. Zvanga ari izvozvo ndo zvaakapfeka magemenzi ake white ndo zvanga ari. Anga asina kana kurumwa, hapana kana problem yanga anayo kupanangire panyama dzake. Nezuro chakatanga kuuya ikombi yaiuya yakatedzana nepolisi nesabhakwa. Then vakasvika vandatodedzwa zvikanzi chiuya yambuya mutiratidze nzvimbo yacho. Saka ndakabva ndavaratidza nzvimbo yacho kuti munhu akadonhera nechepapo patakapedzisira kumuona. Saka vakabva vapinda, vesabhakwa vakambotanga vati isusu maglazi edu aone musuweji umu nekuti isusu toita zvekutsvaga munhu pasi chichi. Saka ndipo pavakazobatsirana nevakomana vatinoti mafishbonga nemabhoti avo vakanga vatikumbira paksi, vakavabvumidza kupinda mudhamu nemabhoti pamwe chete nesabhakwa. Vakatanga kushandisa manets atinoti anotsvagiswa fish. Saka then pavakanga vachigadzira nemanets aya vakambenge vachimushaya munhu. Takazoona munhu vamita sei, vamuona mushunge mekunge vekumasove vakanga vakutoti chitsvagai munhu ane mutupo wamai vake nemutupo wababa vake timbodeketera, sezvo vanga vachimboimbawo nekuisa munamato wekumasove kwake. Saka munhu akazowanikwa ari panzvimbo iyo yaanga ari asanga aswedera nechekunoko. Vachibva vamuburitsa akatoradzikwa apa nepolisi. Asi polisi yakanga ichirambidza kutora mavidhiyo mafoni kuti musatore. Siyai zvakaita sei zvakadaro. Saka hama dzacho dzakanga dziripo kwanga kwauya murume wacho nemwana ainzi ari form 4 mukomana nehama dzekwaamai vanova ndivana mainini. Saka ana mainini vai vakazongokumbira kupolisi kuti muchititakurewo mutumbi wedu tinosvika papolisi totsvagawo polisi inomutakura kuenda naye kukliniki. Saka asi vekumasowe vakanga varipo
mumota makatozongokwirawo 1 munhu akakwira zvokuti vekumasowe vacho futi vakanga vakuramba futi nemachira avo kuti vafugidze munhu wavo vachiti isusu machira edu ndemunamato. Tikatozotora mazambiya ehama dzacho tikachitipewo zambia tiise munhu wenyu, ndo pakazobvisawo 1 wacho akutipawo jira rake, asivo vakanga vachiramba, asi mumwe wavo vekumasowe. Zvizhinji zvacho futi zvinonyanyosuwisa kuti unenge une hama dzako dzekuchechi. Ndichibvunza murume wacho inini kuti ko mudzimai wenyu akanga achigara kupi? Murume anoti mukadzi wangu ane makore achigara pasowe. Ndatova ne 2 months ndisingazive fesi yemukadzi wangu. Mukadzi wangu anongosvika kumba wacha ndongoona kuti zveshuwa mudzimai asvika. Asi vanhu havari kuramba kuti munhu uyu akanga ari pasowe apa paakabudikira napapo vari kuti akanga ari ku4, asi murume ari kuti ndakauya nematenesi marimwe zuro ndikasvikosiya matenesi zvokutoti chimba chake chiripo pasowe rekunoku. Saka izvo zvinhu zvinosuwisa kuti varume vanenge vachigara vega, isu madzimai tiri kumasowe, asi kana pazovinga dambudziko vanhu veve vanogara neni votanga kundiita sei, kundiramba. Saka zvinhu zvinotosuwisa ruzhinji rweZimbabwe kuti vanhu vekumasowe vanogara mumasowe ngavaonewo kuti vanhu vavo vavagere navo varipo here, kana kuti hapana pane kuzondiramba kana kuzonditiza kana nchinge ndawana dambudziko. Zvimwe futi zvinondinetsa ndezvokuti mukadzi aireurira upombwe hwekuti ndakapomba nezuro manheru, iye murume achiti ane 2 months asingazive mukadzi wake, ozowanika mukadzi akureurira upombwe. Zvinenge zvichirevei iye munhu achiti ari kugara pamasowe ndiri pachitsividzo. Zvakanga zvakutobata murume nekuti murume akanga kutoti maiguru honai mukadzi waipo ari kureurira upombwe. Upombwe wacho akapomba nani? Saka zvichiroti kumadare ikoko kana kumaprofita pana vanhu vanenge vachidanana navoka, ini ndichiti mukadzi ari pachitsidzo. Ende kuti mukadzi wangu kuti agare pamasowe kurwara kwake kwaakamboita. Saka ndikuona kuti mwangu arwarisisa zvinanaka aende kupi agare kumasowe, ndakutoona zviri kuchinja wari kupi kumasowe ikoko. Saka chisuwa chakatisuwisa, mai vachibudawo vakangogonyawo vakangochenuruka kuita white vachibva vazongotakurwawo nepolisi. Saka izvo zvinosuwisa. Kana wo tinoda kukurudzirwa hurumende yedu iri kudedzera kuti mapostori kana machechi zapi garai mudzimba chimbomirai kuungana. Zvimwe zvenguva dai vakateerera zvakataurwa nemutemo, mai havadai vasina kufa nekuti vangadai vari kumba kwavo, asi nekuda kwekusanzwisisa kwekunge kuti tichapinda denga here nemagemenzi aya here hatizivi. Izvozvo zvinotisuwisa zvakare. Ngatiteerere mutemo wenyika kuti tirege kupindawo pakuedzwa kana svika parufu. Uyezve ngatisatambirei mumvura. Kune vanojorodhana vaya, ngatisauye kuzojorodhana mumvura zhinji, ngatitsvagei kune mapondi kana maswimming pool, nekuti mvura inouraya. Mvura upenyu, asi mapedzisiro acho mvura inouraya. Saka ngatione mapostori kuti patinojorodhana onai kuti pakaita sei, kana kuti paunonoita munamato wako tarisa kuti panhu pandiri kupinda pakaita sei. Mai vakapinda munzizi taitoti pamwe injuzu yavauraya, asi kuti pamwe idhimoni here rakanga ravabata, kana kuti mweya mutsvene, kana kuti ishavi racho remvura razovasvitsawo kumapenawo, hatizivi. Izvo zvichongosiyawo pamberi paMwari kuti dai vavatungamirirawo parwendo rwavo. Pane pandisina kunzwisisa, muri kuti mimi saka apa zvinoreva kuti pavaigara pachechi apa vaitori nemwe murume ipapapa? Pachechi apa mai ava kureurura kwavakaita upombwe kureva kuti pane boyfriend yaitouya ichivata namai ava. Nekuti ini ndichigara pamasowe ndozoonekwa ndakureurira upombwe kureva kuti ndine boyfriend yandinenge ndinayozve. Asiwo mapostori acho pandaitaura naye idzi vaiti hanzi mweya mutsvene kana uchitaura unotaura chinhu chakaitika gore rapera chichiti nezuro. Ndo mutauro wavaita mapostori kuti kana wamweya mutsvene unoti nezuro pachinhu chakaitika kare. Izolo kubuye amapolisa esabhakwa nemaparks, kozoti mapurisa eZRP Marimba, kukazobuya lezihlobo zomfazi, kukabuya lendoda yakhe. Indoda yakhe yana ithe isinika inhloko yendaba yathi yena umfazi wakhe ubesele 2 months engamboni, ubesemasowe. Wamtshela wathi kule mthandazo enziwayo emasowe sokuthi abuye ahlale endlini ahlangane lobaba akwenzi, ngoba imthandazo le akwenza ukuthi ihlangane lomuntu ongubaba. So uthe yena ubezwe izolo, besithi uzwe izolo ntambama ngama-8 ukuthi umfazi ufele emanzini. Thina abemasowe sathi sibatshela ukuthi kulomuntu osetshone emanzini, basitshela ukubana lowo muntu kade singakhulekilayo ubehlala ebutiriro 4. Kodwa isimanga esibonile izolo ukuthi kuthe sokubuye ubaba kalowo mama esekhuluma ukuthi hayi umfazi wami besemasowe. Bona amapolisa bebabuza ukuthi kati nalethi umuntu ubesemasowe
ube ngekho emasoweni kodwa izihlobo zomfazi zithi umuntu besemasowe bona bathi besingakwazi ukuthi ube khona emasowe wathi kwangena ama-sea divers ngamabhoti ama-sea divers kwaphinda amabhoti amabili mumvura phaphinda amabhoti 2 mumvura ma-sea divers angakagara phakathi nephakathi kune vakomana vanga vachichapa amabhoti vachitsvaga munhu nemaneti kozoti 1 sea diver ndiye akapinda ari apa achifamba nemakumbo achimutsvaga munhu haana kuzowanikwa mukati merukova akawanikwa pawhidi riri padhuze nemvura iri ndo pakazobudiswa munhu uyu akadonzwa neneka anga akahakwa ruoko iko apa vamudonzise khona vazomudonzisa vazopuma sekuleli whidi ringapa ngoba bathe bebuzwa ngamapholisa ukuthi isithupha sakhe singaphi sekhichiwe salala siphansi lapha izihlobo zakhe zathi isithupha wahamba lazo ngapha echechi iko babuzwe khona ngamapholisa ukubana kathi lina lithi umuntu ade ngekho njani kwisithupha sakhe sikhona omunye umadzimai wazovuma wathi zweshuwa itende lakhe leselemile abanye bathi suphuna amatende abo bahamba singazi khonapho utade uhamba njani ngoba umntanakhe oqala ube khona ngesikhathi kudonswa umufi ekhitshwe emanzini umntanakhe onini omncane labo mayinini bakhona bamthatha bamvalele emoteni ubaba indoda yakhe yahlala ngemva kwesiduli ngalikhala isizwa ubuhlungu khanya ukuthi idabukile kakhulu ngumfazi wayo singazi ukuthi phakathi kwabantu bemasowe laba ukuthi kade kulento edlalekayo yini ngoba abanye bangikhona bebelokhu besala beqhwebana besithi u-entities nguye wayayinelwa ngumamalo ube ngumprofiti befuna ukuthatha ubukhulu ukuthi abe nguye ozathungamela isowe lakweyinoki sisizwa bekhuluma lathi sikwapha izikhuluma ukubana ubefuna ukuthi athathe isikhundla ukuthi abe phezulu kulo inoki lumama ofile ube ngumuntu obe ayinela lo mama othiwa ngu-entities wase-South Africa. Tingade zvakare kuti mutaure nechishona ipapo mativa inyaya yehukuru yairwirwa apa ndozvatakanzwa nezuro vachitaura vamwe vavo kuchinzi entities aida hukuru hwekumasowe kuti aovateke inoki ndomatauro atakanzwa vamwe vavo vachitaura pano kuchinzi mai ava ndo vaiainira entities vacho izvo zvanzi ari kucape town ndozvamavanga vachitaura tichizinzwa zvadu tichinzwa vachitaura nyaya dzavo kuchinzi entities wacho ari kuSouth Africa kuCape Town so hatizivi kuti pahukuru ipapo kuti pane zvakaitika here kana kuti vakakandirana mhiko ndozvatisingazivi ipapo. Isusu pane zvangotishungurudza patasvika pamapostori aya tichiona vamwe vacho vane madreads sekuona kwenyu vari kunyasira chipostori rika kuti zvavanoita zvinenge zvine chivanhu mukati vanhu ava vari kuti kunosanganiswa nechivanhu nekuti ari kuti amai vangu vane ndaza hombe vati vabvunza zvanzaiwa ini ndakambotorwa nenjuzi ndikagara pasi pemvura ndikazobuda so takabva taona kuti kwakune chivanhu mukati mbichana. Chimwe futi chitiko chikunyanyondirwadza kuti vanhu vekuchechi vanonzi munhu havamuzive pakuita sei isusu takanga tiinavo vachida kuimba hozana yavo mukuru vari pagungwa apa. Saka kana nhasi vakuti havamuzive nekuti pachiimbwa pana mai vane ndaza mumusoro vakatobvisa masokisi avo vachichema kuratidza kuti vaichema nemweya kana kuti ndiwo mweya mutsvene here wavaichema nawo vachitoti shamwari dzako tauya vekuchechi kwako kwavainamata navo tauya kana makadeura ropa ropa iroro nyangwe rokudzokerai ichiita kuti uonekwe ubude pachena vana vako vari pano murume wako ari pano ko izvi zvinozoti ivo vanozoramba sei nhasi kuti munhu uyu havamuzive hatizive ndezveikoko nekuti inini ndini ndisingatozive munhu uyu nekuti munhu uyu akangodarikawo nepadhuze nesu achiita chiitiko chake zvinhu zvake mugungwa umu ivo vekumasi tikazofona kuna sabhuku tichiti munhu abva so nekuti ikoko ndiko tinoziva ndiko kunogara mapostori kuchechi apa sabhuku zveshuwa akabva wafona ikoko vakati tiri kuya ikoko ini ndikabva na7 ndakavarindira mapostori kuvanzi vari kuuya ndikadzamara ndafonera sabhuku kuti ini ndakuenda temidzodza ndaitofonera sabhuku vanhu vakanga vakutotiza nemabhegi avo vachienda kumamisha kwavo kukasara vanhu vashoma panapo tatine vanhu nezuro vaikwana kuita about 9 ndo vanhu vatanga tiinavo ndofunga pakambotaura mai ava vachiti vanhu vari mugungwa umu vemanetsa vaitsvaga nemanetsi vachiti muri kungomutipotsei mbichana matipotsei dzokerai ini ndikatoshedzera ndikati ana madzibaba zvanzi nemweya matipotsei mbichana kukanda manetsi enyu vakati aiwa hausi mweya wataura
mai vai ndikati aiwa ndaona mutauriro wenyu ndikafunga kuti mweya mutsvene uri kuita sei uri kutaura ndosaka ndati ndideedzere vakomana kati aiwa isusu tiri kuziva zvatiri kuita sei zvatiri kuita. Right. Ngatitarise kuti mai ava mai rasta ava vangave munhu wokuti titi mubati wechigaro kuchechi kana kuti vangave mutungamiriri kana kuti vangave umwe wevane chokuita nekushandwa kana kuti nekuitwa kwebasa raMwari pachechi yemasowe yako. Inini manje pachechi apa handisati ndamboenda kuti ndinyatsonzwisisa nezvechechi iyi kuti mai ava vane muprofita here muchii pachechi apa ndizvo handisiri kunyatsonzwisisa kuti vanoita nezvei. Right. Ivo mai ava tichitarisa kuti chimiro chavo munhu anochengeta vhudzi riya ratinoti rerasta kana kuti mhotsi pachishona kana kuti pachivanhu chedu tinganzwisise kana kuti tinganzwewo kubva kwamuri fungidziro kana kuti chiono chamunacho kunzira yeushumiri yavanayo kuti munhu watinoti ndimadzimai uku vachichengeta mhotsi kana kuti vachichengeta vhudzi machengetero avo imi munovaona vari munhu akaita sei munharaunda pachimiro chekuchengeta vhudzi uku vari madzimai. Inini pachivanhu chedu isusu sekumusha kwedu vazhinji vanochengeta mhotsi idzi vamwe vacho vanenge vane mashavi emumvura, vamwe vacho dzinenge dziri ndaza vanoti ndaza dzekuchechi dzinotoiswa minamato yavanenge vakatoiswa dzotanga kutongomonana dzega ende vazhinji vanoitwa izvozvo ndovave vanochengeta maprofita vanobikira maprofita kana kuti vave vanoprofita. Ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapostori akutadza kuita mabasa mimi musateerera makuru ekuti aigara pana isi takatokuudzai paigara aiwa nezuro polisi yakabvufo isusu tiri kutaura statement yakataura nezuro isusu kukura kudai hatifaniri kunyepa kana tivanhu ini ndosati ndakati mashoko emunhu aitaura mudhamu handifaniri kumahaidha handifaniri kumasiya mapurisa awe handifaniri kuhaidha handifaniri kumasiya ndiri kutaura zvakainzwa munhu achitaura ipa ndiri kutoshamisa nditirege ndise ndoende kuzvina ndotosvikiwa mashoko enyu minodzimai hanato ndakutonge mhosva kuona munhu inini foni yangu ndini yakashanda kufonera sabhuku chakandipa kuti nditi sabhuku uyai kuti ndizouta tiri bhizi kufana kungu vanhu vari kutakura mabhegi vachienda tichikudzai munhu ari pano aiwa polisi isusu polisi vanga hatimboti isusu hatimboti ko mapolisi vanhu vakabvuma vega kati chitupa chiri kuno kutende murume wacho akataura kati munhu akatasura nhasi makuramba nekuruku isusu hatimboti kana dziri mhiko ngazipigwe toto ipapo ndopasitoda kuzova vasada kuvhara nyaya nenhingiriki vakuru vangadarivei wakusina mudare apo nezuva ivo havana kutoziva vanhu zvavakanga vari koko zvekunoku nezvaiitwa kumasowe havana chavanoziva vakaona chete munhu achinzi akauya achifamba neuku achingofamba achipinda vakatomuona achifamba zvishoma vakatotiwa mupostori pane vamwe vanosimbwa vanzi vachijorodhana ipapo takatonzwa zvekuti kune vamwe vanoti achijorodhwa musi wechino saka isi tasvikawo tanzwa kuti ndizvozvo ndiye mukadzi aitotiudza kuti zvafamba zvakadai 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 asi the way mafambiro akaita mwana uyu achinziya aendawo nesu mapostori ava havana kuziva kuti chii chiri kuitika nekwaakabva havana kuziva kana kuti anga achinamatira papi havana kuziva ko pakuzonzi bhegi rake ranga riri pano nezvitupa zvanga zviri pano ndopatiwarisa ipapo kuti arunzi kana nezuro pakatouya mapurisa bhegi rake nezvitupa zvake zvakatorwa kuno pakabva mota ichibvunza zvitupa vakanzi zviri kutendi kumasowe ava havasi kutoziva vakangoona sini chete munhu achiita zvaaita ndiye akatotionesawo kuti inini ndakati nekuona kwakabudikira nemunhu achibvaka kwakuchifonera sabhuku munhu abuda nekukuku sezvo kuno kundu kwandiromboona kune vanhu vemasowa nditi sabhuku manje sabhuku ndiyakazonditi aiwa munhu yari kunzi ndiwo kumasowe asi vati vari kuya nemota ndofunga ndakatomba kuti kuwana madzibaba 7 o'clock ndichirumwa nemoskito ndakakumirirai se musina kuita sei kuuya vakatoziya makuseni vakati aiwa tanga tichitoda kuinfoma kuti munhu uyu
to 6 tichifona tichirumwa nemosquito chirumirwa munhu wenyu. Sasha zondinetsa kuti munhu ari kunzi hazikanwe. Hazikanwe nezuro tatine vemasowe tinavo pano. Tichimba hozana pachiimbwa hozana ozonzi hazikanwe. Uyezve dzimwe nhau dzaakubuda zvakare. Dzimwe nhau dzaakubuda zvakare pane makuhwa ekuti pane kurwira ukuru kuri kuitika zvakare. Uyezve pane mhepo dzakasaidzirwa munhu iyeyu. Imimi kana mwakawana zvinhu zvichiti hapana mhosva indifini Munototendwa rubatsiro rwakakupindai rwamakaita nekuti isite tisingatozivi. Muri Zimbabwe ndinovimba madzidza zvikuru pane zvamawana zuva ranhasi, pane zvatakupakurai zuva ranhasi. Isu seDrewmas Media tichiendera mberi tichikupakurirai zvese zvinenge zvichiitika munyika yedu yechizvarwa, nyika yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.